Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi mukomananshi muri sei zvenyu, please post my story makavigawo chitupa changu paplatform yenyu. Ndiri kushungurudzwa mukoma nemudzimai uyo wandakaurayisa, saka iko zvinozvi ari kutopota achitoya kwandiri kana masikati. Pose apa aimbouya kwandiri usiku chete, asi anouya kwandiri masikati achiti nguva yako yekufa yakwana, ende pandiri kukuuraya handisi kuda kukuuraya kahwani sezvawakandiita. Ndoda kutanga ndakushungurudza, handizivi kuti neurwere kana kuti nei. Iye anoti uchaona zvichaitika kana wadzoka kumusha. Iko zvinozvi mukoma tiri muna Mei. Ndiri kunzwa kuti muna June umu munenge musina kumira zvakanaka. Handizivi mukoma kuti kana zvikanzi handichakwanisi kuramba ndakagara muno muSA ndikamanikidzika kudzoka kuZimbabwe, ndichararama upenyu hwakaita sei. Ndakarota hope dzandakarota ndikangoti vhiki imwe yadarika iyo, saka ndakarota hope ndichitoona mudzimai wangu uyo akashayika achiuya kwandiri, akabva agara pasi akabva ati, uchiri kurangarira here zvawakandiita 10 years ago, kuuraya kwawakaita mwana wangu, shuwa ungandiurayira mwana. Ndakabva ndatomuka ndikabva ndatanga kuchema. Zvechokwadi pandakange ndichiri kugara kuLimpopo ndisati ndauya kunoku kuJoburg, ndine mhikowo dzandakaita mukoma. Ndakaita avanoti mamani rituals munyika ino yeSouth Africa. Akatondiratidza kuti iwe waifungidzira kuti wakangwara, apa ava nesimba, nekuti makore ose awa ainge asingakwanisi kuuya kuhope kwangu. Ndakange ndisingamuroti nekuda kwekuti n'anga yangu yainge iine masimba akanyanyisa. Zvino n'anga yangu yakazofa mukoma, saka atori nesimba rakanyanya. Kunyangwe ndikaenda kune dzimwe n'anga, iye zvaanoita anogara atoenda kumatare en'anga iyoyo. N'anga dzacho dzava kuita sekunge dzisina kusimba semasimbiro ainge akaita sekuru vainge vachindibatsira. Anobva adzivhundutsira n'anga idzodzo. Saka pandinozodzokera kana kuti kekutanga ndichienda kumatare, munhu anobva atondiudza kuti munhu wako wauri kuda kutsipika anga ari pano izvezvi. Andiudza kuti anondiurayira bhizinesi rangu, mhuri yangu yose, ndikasara ndisina kana chinhu. Saka ndingori ndega so ndiri kungoshandisawo zvimushonga zvemachawa mamwe akandipa awo anogara kuHillbrow. Ndakachekeresa mukadzi ndichifungidzira kuti ndakangwara zvechokwadi. Mudzimai wangu dzimwe nguva anouya obva anditakurisa mwana uyu mukoma, mwana waakazvara akafa. Anozoita usiku hwose mwana iyeye achindishungurudza. Ndiri murume zvangu pati anenge achiti anoda mukaka, ndinenge ndichitomufidha mukaka ndizivi kuti unobuda nepai. Pandinozomuka ndinomuka ndichinzwa kupera simba kana kutofenta, zvekuti ndikanzi ndagara ndinogona kudhudhudzira 2 liters yemazowe anenge asina kana kudhailutiwa kuti ndikwanise kutanga kuwana simba wedzera ropa mumuviri, nekuti ndinenge ndichitoona nyika yose ichitenderera. Regai ndikudzoserei kumashure. Ndakange ndichimbogara munzvimbo yeLimpopo. Ndaigara specifically kunonzi kuMankweni kuLimpopo ikoko. Panguva iyoyo kune kamwe kanzvimbo ako tisati tapinda muMankweni kwakange kuine vanhu vainge vatanga kutenga mastendi avo uye vakange vachiri kutanga kuvaka. Ndakabva ndanotisa ndikaona kuti aika vanhu ava vari kuvaka dzimba dzavo, vazhinji vacho vari kutotsvaga building material, zvitina. Saka ndakabva ndachizoshanyira imwe friend yangu. Ndashanyira friend yangu kudaro, iye akange achiita zvekuvaka, but brain dzake akange asina kana pfungwa dzekutanga business. Takagara kudaro, zvidhina zvakasvika pakupera. Ndakabva ndangoona ndikati utori mukana uyu. Ndokubva ndatotaura nemurungu wake akange ari mukadzi musutu. Akabva ati ari kutoda munhu anogona kuforoma zvidhina. Apa ndainge ndisina kana foroma yacho. Ndakabva ndadzoka kuMankweni kumba kwandakange ndichigara. Ndakabva ndaenda kuno umwe mufesi aita zvekuweredha. Saka ndakabva ndati ndinoda kuti unge uchindiweredhera foroma yezvitina. Akabva ati it's okay. Akatorara atoibika mukomana. Mangwana makuseni ndakazoenda kuzve9 yainge yatova bho.
ndokubva ndaenda neforoma yangu ndikatotanga kutorova zvitinha paya. Mukomana she ndakange ndisati ndava kugona basa, but shungu ndakange ndiinadzo. Ndarova mabhegi angu esimend ndatopiwa kamari kangu, but kuforoma zvitinha haisi kids game. Ndakange ndakaneta zvezuva iroro pasina kana nguva, nekuda kwekuti ndakange ndiri munhu aigona kushandidzana nevanhu. Mukadzi iyeye akandiudza kuti akange asina mari yainge yakakwana. Ndakabva ndamuti ndinokuita payment plan, unopota uchindipa mari pashoma nepashoma. Basa rangu rakatanga kuwanda, akatanga kunditsvakirawo macustomers. Aona kuti ndainge ndamupa payment option yainge yakanaka chaizvo, apa ndichitoramba ndichitorova zvitinha pamba pake asingandibhadhari zvake in time. Saka akatanga kundirifeya kune vamwe vanhu. Ndaona kuti basa rainge randiwandira. Ndakabva ndatanga kutora zvimwe zvevakomana zvandaitora ndichizvishandisa zvakange zvava kundiforomera zvitinha zvangu. Saka tainge tichirova munana Mankweng, nzvimbo dzakatenderedza Mankweng, Teflop uye zvekare kusvika kunana Giyani, Dzanini, pano nepapo taizopota tichiendawo kunana Vhenda. Saka vanhu vazhinji vataizofambira kunana Vhenda vakange vari maVhenda vaigara muMankweng vachishanda muPolokwane. Saka kana vachida kuzoextenda dzimba dzavo kuVhenda vaitongoziva kuti tine vanhu vedu avo vatinozodaidza. Mukoma ndakange ndiri munhu aigona marketing. Pasina kana nguva ndakange ndatoenda kuvakomana vaiita zveinternet cafe. Ndakatoti vakomana ndiprintirei mabhodhi. Ndakatanga kuisa mabhodhi ende vanhu vazhinji vaitosangana kana nezvemabusiness card zvangu ndichivaudza kuti ndinoita zvekurova zvitinha. Ndainge ndiri good at marketing uye zvekare ndakange ndiine good customer service. Ndaiti kana ndikabata customer inenge ichida kuroverwa zvitinha zvakati wandei aya macement blocks, ndaigona kutoshandisa mari yangu kutotenga kana maextra bags of cement, tobva tatorova zvimwe zvitinha tisingamubhadharisi munhu iyeye, ndichingoti aiwa ichi chipo changu kuitira kuti pamunenge mozovakirwa imba yenyu musazonzi mazoshota pazvitinha. Nekuda kwaizvozvo munhu aizoti kana aine hama yake inenge ichida kuroverwawo zvitinha, maSouth African vanovakazve nekuti building material yakachipa munyika mavo. Saka ndakaramba ndichingobata macustomers akawanda. Saka zvakazoitika mukoma ndezvekudai so ndakabva ndabata chimwe chicontract kuBochum uko kwakange kuino mumwe muchinda ndakange achida kuti tinge tichizomurovera zvitinha zvedzimba dzake 3 dzakange dziri mumavillages akasiyana siyana. Apa dzakange dzisingori dzimba chete, akange ari anomas upstairs, plani yake yaainge achida. Saka paike pachidiwa zvitinha zvakatowanda. Ipapo mukoma ndakatoti panapa ndazoita mari. Apa business rangu rainge rakura, asi vashandi vangu vakange vachiri vashoma. Ndichedzawo kusevha mari pano nepapo, ndainge ndawandirwa nemabasa. Saka ndakabva ndaendako kuBochum nevakomana vangu ndikati vakomana ini ndava kumhanya because ndaingofamba ndichingomaneja vakomana vangu. Ndikati imi mosara pano muchibata basa. Handina kunge ndakaziva kuti munhu wenyama haafi akatembwa naye, because ndakati ndasiya vakomana ivavo vari pasaiti vachiforoma zvitinha. Vakabva vachizotaura nemufesi uya akange achida kuti ndige ndichizomurovera zvitinha dzimba dzake 3, achitoti iye andoshanda mugovernment, ane mafriends akawanda vari kuda kutovakawo kumarural areas. Saka vakabva vataurirana instead yekuti vange vachimupa prize maybe iri pamusoro peyangu, vakabva vatomuudza kuti tinogona kukurovera zvitinha izvi nehalf price ende tinozotozvirova nekukasika. Mukoma ndakapatikana. Mushure mekunge ndashanda ndichitsvaka basa iroro, mufesi uya akabva atongorova dhiri behind my back. Akabva andifonera akabva ati chief muri sei? Ndikati ndiri bomurungu. Akabva ati kwandiri pari zvino mari handina. Chitoudza vakomana vako kuti vadzoke ikoko kuPolokwane because mari yekuti vange vachirova zvitinha vanga vavhura mabags 5 chete esiment. Saka chicalculate undiudze kuti panodiwa mari. Saka ndakabva ndacalculate paya, but ndakabva ndangoita suspicion kuti apa ndinogona kunge ndarohwa chekuseri. Vakomana vaya vakabva vauya, ndakatovatumizira mari yekuti vadzoke kuMankweng. Vakati vadzoka ndaingoona kuti vanhu ava vanenge vari kungondivhara-vhara.
vainge vasingachadi kuti tinge tichienda tose kune zvimwe zvimabasa zvatakange tichida kurova zvimapeace job mumankweng imomo. Saka ndakabva ndatoona kutoti vafana ava vanenge vane metsi dzavakaita, vakandinyepera kuti kune kwavainge vachida kuenda kunorovawo chavo chepeace job. Handina kuvamisa nekuti vashandi vangu ndaivapawo option yekuti vanogona kupota vachimbonorovawo zvimabasa kuitira kuti vange vachiwanawo zvimari. Ndakaramba ndiine masuspect angu. Ndakabva ndati pano rega ndimboenda kuBochum ndinoona kuti panzvimbo paya pandainge ndabata chicontract ndiani ari kushandapo. Ndasvikako mukoma indaitofungidzira kuti murungu uyu ainge aine vanhu vaainge ataura navo vekumabrickyard vaikwanisa kumutengesera zvitina. Izvo kwani vafana vangu vaya vainge vandinyepera kuti murungu tikuenda kuGiyani vainge vari muBochum zvavo, vakange vatori busy vachitorova basa sebasa. Ndakabva ndati vakomana sei mandirova chekuseri kudai so. Vakabva vati mukuru inoi iJoni, kuno kutakazviunza tega, tingati tauya kuno kuSouth Africa toramba tichingoshandisiwa newe kudai so. Saka isusu tikuda kuzviitira zvedu, iwewe zviitire zvako, plus mari dzaunotipa mudhara imari shoma, ndisu tinoshanda, saka tinogona kushanda basa iri. Apa vamwe vakomana ava ndaivatora kubva kumavillages akasiyana ndobva ndatovadzidzisa kutobata chinonzi foroma. Vazhinji vacho vakange vasingatombozvigoni. Ndakabva ndati ndodii, ndakaramba ndichingotambudzika ndichibirwa mari nevashandi, vashandi vachinditiza. Saka munhu one ega wandakange ndichivimba naye ainge ari umwe mudhara uyo wekuMalawi wandaiwanzokufamba naye because neniwo zvitina zvacho ndaizviforoma. Saka ndakabva ndachizotaura naye ndikabva ndati umwe wangu ndozviri kuitika, ndafunga kuti ndike ndichisiyana naro basa iri rekurova zvitina ndodzokera hangu kuZimbabwe ndonoita zvekunorima because kudhila nevanhu zviri kundipa stress yakanyanyisa. Muchinda wekuMalawi uya akabva ati kwandiri murungu ini ndinoona sekunge uri too soft, ende kana mubusiness uri too soft vanhu vanokujairira, uye zvekare kana ukada kusajairirwa nevanhu unofanira kuti unge uchiva nekamuti kako kaunenge uchifamba nako kari muhomwe kanozoita kuti vanhu vange vachizopota vachikutya. Hauiti here zvemudzimu, ukataura nemidzimu yako inoita kuti fesi yako, chiso chako chinge chichityisa chaizvo. Saka akabva atotanga kutondiudza dzimwe nyaya dzekunyika kwake kuMalawi kuti akange atori nevamwe sekuru vake avo vainge vaine business, vanhu vaishandira sekuru vacho kunyange vainge vachigara kumavillages, sekuru vacho vachigara kuBlantyre, but iye akati vanhu vashandi vakange vasingambobi ende vakange vachiita basa nemazvo. Izvi zvakabva zvachizotanga kundifungisa zvakawanda. Ndikabva ndati ndinofanira kuti ndinge ndichitsvaka munhu anondibatsira, but muvesi uyu wekuMalawi akange asingadi manje kuti ange achizondipawo manumbers en'anga dzekuvillage kwavo. Aingoti ini handizvifariri izvi zvechivanhu nekuti iye ainge achiti kudzinza kwavo vanhu vakambopera chaizvo vachipedzwa nasekuru vacho vakange vaine mishonga iyoyo yekutyiwa nevashandi. Saka mumhuri medu makabva machizoitika funeral. Ndakabva ndamhanya ndikadzokera kuZimbabwe. Ndakabva ndachizotanga kutaurawo nevamwe sekuru ndikavaudza kuti sekuru ndanzwa nekuvharwa, ende kuvharwa ndakange ndichitovharwa including nemudzimai. Zvainge zvakaitika mukoma ndezvekudai, ndakange ndakamubatsira mudzimai kuti tsano hanzvadzi yake vange vachizouya kuSA kunyange vakange vasitomborina kana mapepa. Mukomanashi inini bepa ndainge ndiinaro, ndainge ndiine ZEP, pari zvino ndengori newefa zvangu, ndangori ndichaedza kuti permit yangu inge ichiitwa renewed, but zviri kuramba. Tsano vangu ava ndakabva ndati tsano muri munhu ane mhuri, hamungandishandiri nekuti mungauraya muri nenzara. Imi muchiitai zvenyu, ndikavabatsira kuti vange vachitanga kuita zvavo. Saka mudzimai wangu nehanzvadzi yake vakabva vachizotanga kuba maclients. Mudzimai wangu mukoma aitotumidzira tsano ava mafone numbers evanhu vanyowani vandirege ndabva mukutaura navo because ndaizotosevha mafone numbers emunhu mushure mekunge munhu azondipa contract. Saka mukadzi wangu aingoenda kumadialed akangoona nhamba dzinenge dzisina kusevhewa, ndambotaura nemunhu otoziva kutoti munhu iyeye anenge akumbira quotation, then tsano vaya vobva vachizofona vachiita sekunge ndini
votoenda vobva vanoredusa maprizes votorova basa sebasa. Mukadzi wangu izvi zvose akange achizviita mufunge zvenyu. Saka pandakazozviziva ndakabatikana kuti nemukadzi ainge ava kutondiitirawo hutsotsi hwakadaro. Saka ndichitaura nasekuru vakabva vanditi dai zvaibvira, dai watsvaka munhu anogona kukubatsira. Vakandiudza kuti vainge vachazobvunza imwe n'anga yakange iri n'anga yaipota ichienda kuMalawi. Ipapo vakatoti kana wainge uine mari ndaigona kuenda newe iwe kuMalawi, then wobva wanosangana neimwe n'anga, but ipapo ndakange ndisina hangu mari. Vakanditi kune kubira kwandiri kufanira kuti ndege ndichizoenda, kana ndikapiwa any details ndichazokupa. Ndakabva ndachizodzoka zvangu kuSA. Ndadzoka kuSA ndopandakabva ndachizopiwa mafone numbers eimwe n'anga. Ndakange ndichitofungidzira kuti yainge iri n'anga yechiZimba, but later on ndakazodiscover kuti akange ari mudhara wechirudzi wekuMalawi uyo akange achigara kuHammanskraal. Ndini uyo ndakabva ndapinda muroad ndakananga kuHammanskraal, uko kwandakanosangana nen'anga yacho yechirudzi. Ndakabva ndataura nayo ndikati sekuru, izvi ndo zvandiri kusangana nazvo. Ndakabva ndachizoudzwa nen'anga iyoyo, yakabva yanditi ndine zvandiri kuda kukupa zvichazoita kuti unge uchizova nemari nesimba rakawandisa, asi unofanira kuti unge uchizopa mudzimai wako pamuviri. Kana ava nepamuviri, nhumbu iyoyo ichinonopinda mu9 months, apo paanenge aenda kuleba, iwe unofanira kuti unge uchizotora mushonga uyu. Vakabva vandibatisa chimwe chimushonga chaivava zvisingaiti, chaingovava pamalips ako but parurimi chinenge chiri very sweet. Vakanditi unomupa mushonga uyu, ndikati how so? Vakanditi iwe uri murume ndiwe uchaziva kuti mukadzi wako uchamudyisa mushonga uyu sei. Vakabva vanditi kana akangotesta mushonga uyu anobva atozvara mwana anenge akafa. Mwana iyeye anenge akafa tinobva tamumutsa tobva tamuisa chikwambo, ndiye achange achizoita kuti unge uchizova nemari yakawanda. Uye zvekare sezvo anenge ari munhu anenge akafa, anozoita kuti vanhu vange vachizokutya zvakanyanyisa. Mukomana ndakabva ndati it is okay. Vakandiudza kuti bonus yakange iri yekuti vakadzi, kunyange vanenge vari vakadzi vevanhu, vanenge vachingozviwisidzira kwandiri. Saka ndakabva ndati iri bo chaizvo. Ndakabva ndachizodzoka kuMankweng nemudzimai, takagara zvedu. Iye akange asina kana chaainge achimboziva. Ndainge ndakanzi ndige ndichitenga mucheka wegreen, saka usiku paya ndaingouyisa pasi pemubhedha kusvika achizobatira pamuviri. Mwedzi yakafamba kusvika ava ne9 months. Ava ne9 months kudaro akabva atanga kurwara, akange ari kumba kwefriend yake. Saka kuti anga achidzoka kuMankweng kwakange kuri kure chaizvo. Akabva atoendeswa kuSishiwo, iniwo ndakange ndiri out of Polokwane, ndiri munzira. Ndakabva ndachizoenda kuSishiwo kuhospital, ndokwaakazonozvarira. muSishiwo ndakange ndine shamwari dzakawanda. Ndakabva ndanorara kumba kweimwe shamwari yangu ndichingomirira kuti kunze kunge kuchiidza. Apa ndakange ndakasunga jira riya akarwadziwa neleba usiku hwose. Ndakasunga jira riya randaipota ndichisa pasi pemubhedha regreen. Saka ndakanzi pandinozorisunungura ndipo paanozobatsirwa. Saka ndakaenda naro kuSishiwo, rakange riri mubhegi mangu. Ndakabva ndachizoenda ndikabva ndachizonomushanyira panguva yekuona varwere muchipatara. Apa ndakabva ndati zano nderipi? Ndakabva ndatenga maheu edu ekumusha awa, ndikabva ndavhura maheu aya, ndakabva ndachizoisa mushonga wacho imomo mumaheu. Ndikatenga zvekare neenergy drink kuitira kuti ange achizowana simba. Sezvamunoziva kuti muzvipatara havatendedzi kuti unge uchipa murwere kana ari muleba chikafu, vanogona kutotora chikafu ichocho. Saka zvandakaita mukoma, ndakabva ndachizotenga t-shirt. Akanditi ainge asina kana chokuchinja, ndokubva ndaenda ndikanotenga hembe including t-shirt. Ndikabva ndachizoiwandisa maheu aya neenergy drink mu-t-shirt. Then ndakabva ndachizoti kwaari pandakaenda kunomuona achigamuchira zvinhu, ndikabva ndati mudzimai wangu, unofanira kuti unge uchinwa maheu chaizvo, nekuti anamatirwa nevamwe madzibaba vati kana ukamanwa maheu iwawo chaizvo uchirevesa, izvi zvichazobatsira kuti usazonyanyisa kurwadziwa panguva yaunenge wava kuda kubatsirwa mwana, ende zvichaita kuti process yacho inge ichizova very fast. Saka akabva atoti ndichatoona kuti ndonwa sei, ndichamanwira maheu awa ari mu-t-shirt. Ndiringe ndisingadi kuti
vange vachizozviona manesi. Mukomana wacho ndakabva ndafara. Ndichibvapo ipapo ndakadzokera kumba kwefriend yangu. Ndaifanira kuti ndige ndichizomirira mudzimai kusvika achizobatsirwa. Ndaiziva hangu kuti ainge achazobatsirwa, mwana anenge achazobuda akafa zvake nechekare. Saka ndakabva ndasunungura mucheka wangu uya wegreen. Ndasvika kumba kwefriend yangu makare mumuseshewo, ndikatora mucheka uya ndikabva ndausunungura. Hapana kana kumbotora 3 hours akabva andiisira meseji yaakandiisira. Ndakabva ndatoona kutoti SMS yainge yapinda, zvinhu zvakange zvisina kumira zvakanaka. Akabva andiudza kuti ainge asinganzwi zvakanaka. Ndakamuudza kuti ndakange nditori kumba kwamadzibaba, izvo ndainge ndichimunyepera ndichitomuudza kuti madzibaba vainge vati tinge tichinamata. Ndainge ndichizviziva hangu kuti mudzimai ainge achazorasikirwa nemwana wedu. Mudzimai akabva achizoendeswa kutheatre uko kwakanoitwa operation. Mwana ndokubva abuda zvake akafa. Mwana abuda akafa kudaro, inini ndakapembera ndikafara chaizvo, sekunge kwainge kwatozvarwa mwana mupenyu anorarama. Ndaifara nekuda kwekuti ndainge ndichiziva kuti mari dzangu zvino dzainge dzichazouya kwandiri, ende ndainge ndisingazombotamburi zvekare kweupenyu hwangu hwose. Saka mwana ndakazoenda ndikanomuona. Ndamuona mwana, ndakabva ndaenda kuHammanskraal, mudzimai ndikanomusiya kuMountain. Ndikati kuHammanskraal. Ndasvikako ndine mhiko idzo dzandakaitiswa. Mwana akabva atomuka zvechokwadi. Ndikatomuona kutoti uyu ndiye mwana wangu akazvarwa akafa. Chakange chatova chidhoma chainge chatogadzirwa. Ndikabva ndapiwa hari yandakanzi iyi unogara nayo. Ndakadzoka mukoma ndokubva ndarenta imwe imba. Pamba apa pakange pangori ne2 room. Makange muri muma-newsstand. Saka ndakabva ndarenta 2 room pamba ipapo. Ndaitotsvaka vanhu vaiklina, pakange pasingagare munhu. Ndimo makange muchigara hari yangu iyo yaichengeta chikwambo. Ndaipota ndichiendako ndichinoita mhiko kana kurara nevanhukadzi ikoko ndichivashandisa pamhiko dzacho dzehurombwa. Nekuda kwaizvozvo mukadzi akanyanyisa kurwadziwa because akati zvakaitika operation yakamurwadza kurasikirwa nemwana. Akabva ati ainge ava kuda kumboenda zvake kuZimbabwe kuti ange achimbonozorora. Ndakabva ndachizoudzwa kuti ndaifanira kuti ndige ndichizotsvaka mukadzi uyo anenge ari kumaperiods ndobva ndarara naye. Saka pakange paino umwe mukadzi uyo akange ari muChangani aigara muMankweni. Ndaipota ndichimupa mari but iye akanga achindiramba. Akabva achizongondibvuma kuburikidza nemishonga yavo sekuru vekuMalawi. Saka ndakazoti nerimwe ramazuva nditori kubasa, akabva ati kwandiri ari kutsvaka mari. Ndikamubvunza kuti yakange iri mari yei. Akati ndoda kuenda kunotenga mapedzi. Ndakabva ndati iribo, uya kumba izvezvi tinonosangana kumba. Akabva ati it is okay. Paakazoya kumba pandakange ndichigara nemudzimai, ndo pandakabva ndati ndainge ndichida kuti tinge tichizorara tose. Akabva ati seiri kunditreata as a prostitute nekuti ndiri kumaperiods. Ndakamuudza kuti ainge akanaka kwazvo ende ndakange ndichitomuda kunyange ari kumaperiod. Akati okay. After tapedza kurara tose ndakange ndapiwa mhiko yandainge ndakapiwa ndeyekuti handichatendedzwe kugeza, handitendedzwe kushandisa roloni, handitendedzwe kana kuita sei for 2 full months. Ndakatanga kuverenga kubva ipapo kusvika mazuva acho akwana. Saka zvandaiita mukomanashe, ndaiti ndikaenda kubasa. Munoziva basa rekuforoma zvidhina harisi basa riri nyore. Unotongorova basa iroro muzuva ende unenge uchitonhuhwa zvekutodaro. Simende inonhuhwisa muviri, kunhuhwa nehapwa zvekare. Apa ndakange ndisingatendedzwi kugeza kana kuita sei. Nerimwe ramazuva mukoma ndakazomanikidzika. Ndakange ndichifanira kuti ndige ndichienda kunotora mari yangu kuTzaneen. Ndakabva ndakwira kombi yainge ichienda kuTzaneen. Ndichipinda I think mapassenger vakabva vangonzwa zimunhuhwi because kana wonhuhwa iwe pache zvako unenge usingachazvinzwi kuti hapwa dzako dzinonhuhwa. Ndakangopinda muteksi imomo. Vamwe vakadzi vandainge ndichishiya navo siti, takagara tiri 3 pasiti ipapo, vakabva vatongobata mhino dzavo. Vainge vasinganyebi. Ndainge ndichinhuhwa. Ndakange ndisina kana pandaikwanisa kana kumbogeza. Ndaingofamba nemazisimende angu ndakadaro. Hongu ndaigona kupfeka hembe dzakanaka chaizvo, maAdidas, malebel, but ndichinhuhwa zvekutodaro. Saka sangoma uya ainge akati kwandiri, vanhu ivavo pavanenge
vachikunzwa semunhu unonyanyisa kunhuhwa stereki, vachibata mhino dzavo vachiti unonhuhwa. Izvi zvichazokonzeresa kuti macustomers ange achizouya kwauri neuwandu, kusemewa nevanhu, zvinozoita kuti unge uchizova nelaki rakawandisa. Vakabva vanditi sezvinongoita nhunzi kana dzikanzwa panenge paine chinonhuhwa dzinobva dzaendako panenge paine chinenge chakaora dzobva dzaungana. Ndokuunganirwa kwauchazoitwa iwewe nevanhu. Zvechokwadi zvakaitika mukoma. After 2 months dziya foni yangu mukoma yaisvika pakupisa. Ndichingofonirwa nguva dzose. Ndakagomisidzira ndava kurovera varungu zvitinha nezvitinha mumapurazi umu. Kunyangwe muhurumende chaimo ndakange ndatova nemaprojekti andakange ndichitorova, but ari masubcontract zvangu. Handina kumbogara ndakarova main contract. Ndakabva ndatotengawo kwamotokari, ndikatoona kutoti kuinga wani ndatova nemari. Ndakabva ndachizoregister construction company, ndikabva ndachizobuda muLimpopo, ndikabva ndatotengawo Ford Ranger, zvinhu zviri kutofamba paya. Everything it is working. Ndakabva ndachizounza mukadzi wangu, ndikabva naye kuZim akauya kunoku. Saka mukadzi wangu uyu ndakagara naye, upenyu hwainge huchitofamba zvakanaka. Nerimwe ramazuva mukadzi akabva achizoenda kumasowe. Apa ndainge ndakamubhana ndikati handidi kana kunzwa munhu anonzi anoenda kumasowe, nekuti vanhu vekumasowe vanonyengera vanhu vakadzi vavo. Aenda kumasowe kudaro akabva anonongedzerwa nevamwe madzimai, vakabva vatanga kuchema, vakabata dumbu rake. Akavabvunza kuti kochii, vakabva vamuudza kuti iwe wakaenda ukanozvara kuchipatara, mwana wakazvara aripi? Akati akafa. Madzimai vakabva vati no, mwana uyu zvakaitika paari ndezvekuti mwana iyeye ari kutoshandisiwa nemurume wako. Saka akabva achizonzi ngatite go back to sender kana uchifungidzira kuti tiri kunyepa. Nekuda kwekuti vanhu vakamubatsira, zvinoitika pamweya zvandoda kukudzidzisai, vazhinji venyu munenge musingazvizivi. Munhu anokuitira go back to sender ndizvo zvinozoita kuti munhu anorohwa ne-go back to sender waunenge uchiti ndiye ari kukuroya, depending nekuti akasimba here kana kuti haana kusimba. Maprofita awa akamubatsira vakange vasina simba chairo rekuita ma-go back to sender. Vaingogona kungooneswawo, kungoroteswa kuti pakati panoda kugadzirisika, but simba vakange vasina. Inini n'anga yangu yekuMalawi yainge yakasimba. Akabva andifonera achitoseka, wakange huri husiku. Ipapo akati unozviziva here kuti mukadzi wako aenda kumaprofita kutaura kudai akunyepera. Saka zvaenda kumaprofita tabatwa shamwari. Ichitoseka ndikati saka todini? Vakati iwo hazvina kana basa. Inini manje midzimu yangu yati yava kutoda kutonwa ropa rake nekuda kwezvaaita. Handina kukwanisa kuti ndige ndichipikisana nazvo. Kana munhu aine simba ari n'anga achitokudza kuti ndiri muroyi futi, zvinonetsa kupikisana nemunhu akadaro. Pasina kana nguva mukadzi wangu akarwara, ndakamuendesa kuprivate hospital kana hama dzake dzakapa kutenda kuti aiwa Tsano, mukadzi wenyu munomuda. Akabva achizoshaika. Saka ashaika mudzimai, ndakabva ndachizonzi after 3 months ndinge ndichizoenda kuZimbabwe, ndisina kana wandinenge ndambozivisa kuti ndiri kuenda kunoona rinda rake, even though paakavigwa ndainge ndiripo. Saka ndaifanira kuzivisa hama dzake kuti ndiri kuuya kuzoona rinda reumwe wangu akandisiya. Ndasvikako kuZimbabwe mukoma, ndakamirira kusvika hwava husiku, ndikafamba kubva kumashops kuenda kuvillage kwavo. Ndakange ndiine gumbeze rangu mukoma, ndokubva ndanorara pamusoro peguva remudzimai ndichitaura chero zvandakange ndichinzwa kuda kumutuka. Pakangobaka moto pasaidhi neni, ndikatomutuka ndikati handakana basa newe. Ndakabva ndaitira tsvina pamusoro peguva, ndikaita weti zvandakazotakura, ndakazozvisiya zvinhu izvi mubhodha. Ndapotsa ndabatwa nomumwe mupurisa aita sekunge ane mushonga ainyumwa, so ndainge ndakanzi zvinhu izvozvo ndinge ndichizodzoka nazvo kuSA kuzvidzivirira kubva kumweya yezvipoko. So after ndaita izvi mukoma ndakararama, asi sezvisinei n'anga iya yekuMalawi yakabva yachizoshaika. N'anga yashaika mukoma, ndopandakabva ndachizotanga kushungurudzwa manje nemudzimai wangu. Ndamboenda kun'anga dzakasiyana siyana. Mudzimai iye ari kuti simba rake rakawandira kuZimbabwe. Anoti kana ukangouya kuZimbabwe ndiri kuda kutanga ndakutambudza. Uye zvakare chinondirwadza ndechekuti makore ose awa ndichiedza kurinyuwa ZTP permit yangu. Iye akatoseka akati kana paine munhu wekuHome Affairs uyo anenge akabata file rako, ndinobva ndamupofomadza
zvekuti anobva angosiya faili rako otomboita zvimwe zvinhu otosiyana nekuprocessa visa rako. Right now mukomanashe handina permit, ndiri kushandisa waiver. Handizivi kuti chii chichazoitika musi wa30. Apa ndakanzwa nezveimwe n'anga inonzi iri kuMozambique. I will catch up with you kana ndikakwanisa kuzoenda kuMozambique ndinobatsirwa patsva nen'anga yekuMozambique yandakanzwa nezvayo. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa. Unfortunately 30 akatodarika mukoma. Muchiri vapenyu here? Muchiri muSouth Africa? Makazoenda here sezvo makatumidzira nyaya yenyu muna May? Muchiri vapenyu here? Muchiriko here uko? Please come back to my inbox. Apologies nekusaverenga nyaya yenyu in time. Zvakangooma hazvo vedu. Ngatitaurei navo mucomment section mukoma vedu ava. Hanzi kana ukangouya kumusha ndoda kukutambudza uchatanga watambura ndisati ndakuuraya. Zvakaoma. Vadiwa vateereri, ndo mamessages andanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.